Temba Mliswa anozikanwa kunzi haasi tombori ZANU-PF member, even a governmental post hatomborina kana imwe chete. Panguva ino uya achitaura mashoko ekusvotesa, auya aataura ari very very recent, auya achimuka magenerals, vanhu vanonyatsozikanwa kunzi vakarasikirwa neupenyu, vakarasikirwa nehama dzavo, vakarasikirwa nezvavo zvizhinji zvaita nyika yeZimbabwe ive liberated. Asi panguva ino uya achitaura mashoko anyatsosiya nyika yese Zimbabwe yakabata muromo, ichishaura muromo remukanwa chairo. Don't subscribe or like on the bell icon. Nyaya yemari inonetsa. Patikangoziva kuti Temba Mliswa ari kuzviitira kuti awane mari kuzvigananda, taanototi hapana kwazvichapera mushe. Temba Mliswa anoposta this picture ramuri kuona magenerals, akanzi retired generals, matag on those 4 generals, and akatsika ari kuassume kunzi ndiye Temba Mliswa. Akagreba the constitution of Zimbabwe, akanyora akati no to military rule. Do mashwaro yataura panapa naTemba Mliswa. Anobva aposta this picture onyora caption yekuti ndakachibata kuti G, meaning akabata constitution iyo kuti G. Oti at some point some of these retired generals have to come out in the open and state their actual position on Cap 3. Otherwise, the current vague blanket of Muchena and the retired generals covers a very wide area of suspects. Mashoko anoitwa panapa nemukomana Sadc Temba Mliswa. Vanhu avatoshamisa kuti uyu mukomana uyu anongowawata, anongotaura, anombonyatsa kuona the weight kana the relevance emashoko anotaura here, and does he respect the people he is speaking to. And at the moment chinjushamisa vanhu chekuti Temba Mliswa anotaura mashoko aiwa atingatoti ekusvora kana kumhora magenerals, but kunoonekwa kunzi the state, even security forces akangonyarara, anongomurega achingoita zvaanoita, zviri kuraise more questions than answers. Mbodzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pemaspeeches aMliswa. Kana comment section medu, subscribe or like, chat on the bell icon.